Nhasi 10 November 2025. Tichiti makadii mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika, tinokukwazisai nemufaro. Tadzoka zvakare pano paChibanda Media pamwe chete nepaSaint TV tichifambira nhau yababa vedu baba Chirenje makasimbere. Ndinofara baba makadi zvenyu. Aiwa tinofara nhasi makanga makuti changamirika. Aiwa chief. Ndinofara chief makadi zvenyu. Makadikwa munobva kumatunhu. Aiwa kwatinobva kuri nani zvako. Amenenge iri sei weekend? Aiwa ndizvozvo tiripo. Nayo mvura iriko. Iriko mvura asi tiripa. Nhasi musashamisike kundiona ndiri ndega zvakare. Sekuru venyika, sekuru venyu vamunoziva Uncle Saint wekuSaint TV vanokwanisa kuuya zvakare nhasi. Pane zvavabata, pane zviri kuitika, munongozivawo mararamiro edu isusu. So ndinongoshuvira sekuru venyika kuti wabve mumatambudziko avari nokukasika. Imimi zvakare vaisirewo minamato ikoko handitika. Sekuru pane zviri kuitika zvatisingakwanisa kuita sei kuya nazvo pano paindaneti. Chimbovaisirewo munamato kuita kuti zvinhu zvavo zvivafambire zvakanaka. Asi vati aiwa varwadzikana nedambudziko rana vaChirenje vakati hazvigone kuti inini futi Chibanda chief ndiregedze kuita sei kuuya. Ivo vakundikana but vakati chief endai, vandituma handitika. Saka mudhara madays edu tikuona kuti kana singakanganite zvangu anenge asara mashomanana. Zvozvo chaizvo chief dzaintange kukwazisa hama dzedu dzokutenda. Kwazivai vana baba, kwazivai vana amai, kwazivai hama dzose dziri diaspora, kwazivai vose vari kubatsira mugofandi yaChirenje namai Chirenje. Tinokukwazisai nemufaro. Mufaro wedu wekuti tinoramba tichikutendai pamatisvitsa. Asi dambudziko munoziva kuti pfungwa nendangariro dzinouya kana zvisina kunyatsozadzikiswa nemwaka watakapiwa. Mazuva edu asara mambo. Ndinovimba kuti asara nemazuva maviri. 2 days. 1 2 udoji. Yes. Pachishona tinoti chi Usipiri. Do mazuva atasara nawo mambo. Asi tinovimba nokutenda kuti mhuri yeZimbabwe nemhuri yose iri pasi penyika yenu vanosvika tinosvika. Minamato yedu zuva nezuva kuti tisvike zvinofadza isu, zvinofadzawo mhuri yeZimbabwe kuti chinhu chavakatanga chinhu chavo. Saka mufaro wedu, mufaro wavo tisvike patiri. Pamazuva pane pajeka. Mambowanawo here mukana wekutaura nemunhu ari kubata homwe tinzwe kuti homwe yedu yasara mari kuti ichikwane kusvika pa25,000 yatiri kuda. Ndataura navo kuseni kuno ndichida kucheka kuti ndione kuti zviri kufamba. Unoziva kuti mumwe unenge usina kugadzikana, unenge uchingorova nehana. Saka unopedzisira wakutozokanganisira munhu wakufona after every 10 minutes kuti tapa. Asi kuseni patavafonera vanga vachitizvo mari dzavo kuweka kwavaita vasara $4,800. 4,800 ndokutaura kwavaita kuseni kuno. Yatinofanira kunge tichiiwana mumazuva maviri asara. Muri yeZimbabwe todzoka kwamuri. Ndakambonzwa mumwe muimbi anonzi Hosea Chipanga achiimba achiti simba rehove riri mumvura. Simba ravaChirenje riri mamuri. Simba reChibanda Media riri mamuri. Kuti tive pano patiri panapa kuda kwenyu. Dai musipo imimi tisipo panapa. Saka tatouyawo zvakare muri yeZimbabwe tichikumbirisawo nemweya une rudo. Kukumbirisa chaiko chaiko kuti pamazuva maviri aya mumwe nemumwe neuwandu hwedu akangoisa paanapo, ingave 50 cents, ingave $1, ingave 1,000, ingave 1 million,
hakuna mari inonzi shoma kana kuti hakuna mari inonzi yakawandisa, nekuti kwangosara mazuva 2 chete kuti 25,000 yedu ichikwane. So far nekutaura kwaita mudhara mari yedu yapa 20,000 something because pakunzi pashota ipo 4.8. Saka hama dzadiwa, sekuru wenyika vanogara vachitaura vachitanzi dambudziko nachinge rawinga mumwe wedu rawinga tese. Ndakabatisa mashoko yaya zvarova kuti dambudziko zvarakawinga vachirenje rawinga munhu wese. Dambudziko richinge rawinga vachipanda ini chief rawinga vanhu vese. Dambudziko richinge rawinga sekuru wenyika rawinga vanhu vese. Saka tinongokukumbiraiwo hama dzadiwa kuti muchidhonete tichipedziseni nhau iyi. Nhamba ndo dzari pascreen dzakanzi Eni Betson, idzo ndo pamunoisa ipapo maEco Cash kana Word Remit. Then kune vari kutumira kumukuru pane nhamba dzemukuru dzachaisa idzo dzinongoiswa mukuru chete. Handitira ameno mudara mungade kuti kudii ma 2 days dzasara idzi nemari iri kudikana. Meno mungade meno mashoko yenyu okupesera mashoko zvakare evakaisa nevari kutoisa nevachazoisa meno mungade kuti kudii kwavari muntaraunda? Mufaro wangu unokura kana kuti unoparara nemazuva maviri atsara. Zvoreva kuti mufaro wangu uri mazuva maviri atsara. Uyezve zvakadaro ndoda kuti nditende mhuri dzose dzakabata nedzichabata nevari kubata vachiisa madonations avo. Ndinovatenda nekuvakudza kuti dai Mwari avawedzera, Mwari avaitira zvakanaka. Ivo vachirangarira kuti kufara kwavo nokufara kwachirenje kwasara nemazuva maviri. Dai Mwari vatitungamirira, Mwari vatigonera kuti mumazuva maviri iwaya, kuti ndinoziva kuti Mwari vatinonamata, Mwari vatinodana kwaari kuti Mwari weminana, kuti chinhu ichi chizotanga munana wakaitika, nokuti zvakanga zvisingagoneke, zvakanga zvisingaite mumaziso evanhu, asi Mwari vakapindira vakaita kuti tisvike patava nhasi. Saka mazwi angu anoti zvakazashamisa asi Mwari. Papa ndipo pazvinofanira kushamisa, nokuti Satani akamira kuti kwamakabva kwareba ndiko kwairema mapacho, ngationeane tisangane ipapo. Saka ngatikunde Satani. Ndinokutendai hama dzekutenda, ndinokutendai mose paSoros, ndinokutendai nerudo rwenyu. Chief, ndinokutendai mambo. Ndichishuvirawo Uncle Sendi kwavari, ndavaona kuseni kunoko vari pangundu vachichemawo zvakare nenhau yemari yasara iyi. Vamukira vanga vari pangundu kuti ndiri ku 400 kilometers asi havana kukanganwa zviri kunokwara. Zvoreva kuti vari kurangarira kwavari, vari kutirangarira, vari kurangarira mhuri yeZimbabwe. Tinokutendai. Chokwadi sekutaura kwanamboita kuye kuti Uncle Sendi vari padambudziko, asi dambudziko ravo vari kutorwadziwawo zvakare nedambudziko ravachirenje. Ndosaka muri kuvaona vange vachisenda mugurupu kuti handiko, asi dai zvaita sei zvangofamba zvazadziswa. ndizvozvo ndinotaura kwaUncle Sendi. Kune vamwe zvakare vasingakwanisi kuisa mari yamheno through GoFund kana kuti Eco Cash, vanenge vari mudhuze vanokwanisa kana kufona vachipa cash in hand, vange vavakidzani. Ndozoti vavakidzani vanogona kuonawo this video, vanhu vemunharaunda, munhu wese wakasununguka. Hama dzadiwa, tasara nemadays maviri chete, madays maviri kuti mudhara wedu adzokere kuva landlord zvakare. Ndinovimba kuti tichakunda pamatanho anaya. Ini ndonzi Manas Chibanda kana kuti Chief Chibanda, ndimi makandigadza umambo. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.